Regai ndikupei example imwe vanangu. Tomboti iwewe une foni yako. Idzo dzakati kuuya mazuva anaya ma-iPhone. Saka iwewe pa-iPhone pako ndipo paunoti kana pari pakati pesvondo muchiita pornography nemukomana wako ndo pamunenge muchiitira. Kana muchitumidzirana makashama ndo pamunenge muchiitira. Kana muchitumidzirana mameseji ari date ndo pamunenge muchiitira. Kana asi mufoni imwechete iyoyo ndo mune himbhuku. Mufoni imwechete iyoyo ndo mune bhaibheri. Posvika muparidzi oti kana kuti iwonzi yauzoimba ndiyo foni yaunoshandisa kuimba, uchinyatsoziva kuti it's a tool of evil. Ndo pano apa pari kunzi nebhaibheri manje. Kana wasvika ipapo ndepekuti izvo hana haicharovi. Wave kuenda kumatero. Wave kutadzira mweya mutsvene. To the extent yekuti waakufunga kuti Mwari has accepted chivi changu. Why? Because anofanirwa kuchiignore nekuti ndakachikumbirira ruregerero. Ndo zviri kutipa maproblem kunemi muchangowana. Problem dzedu zhinji dziri kubva pakuti inini kana chinhu ndichichida, I won't let it go. Mwari anofanirwa kutozoratidza simba rake kuti chinhu ichi chiite kwacho pamusana pekuti inini nekutenda ndachikumbira. Saka ndo pari kunzi naMwari iyoyo inonzi presumption yekuti uri kufungidzira kuti Mwari anofanirwa kuchinja pamusana pekuti iwe une problem. Mwari anofanirwa kushanduka pamusana pekuti iwe waya nezvisingadyiwe. Mwari anofanirwa kuchinja mutemo pamusana pekuti iwe mutemo hauchaudi. Muri kutora Mwari for granted. Muri kutora Mwari sehanzvadzi yenyu. Muri kutora Mwari semudzimai wekuclub. Muri kutora Mwari semunhu ari mumabhuku rako remacontacts. Uri kutora Mwari sefriend yako paFacebook. Uri kutora Mwari semunhu unoita WhatsApp naye. Uri kutora Mwari uchimuninipisa kusvikira kuvanhu vaunogara navo, vaunonzwisisana navo, ofunga kuti Mwari afanana newe. Zvikanzi naMwari manje ndosakataura kuvana vaEli. Zvikanzi if vanhu vakanignore kuita zvinhu zvavanofanirwa kuita, what do I do? Zvikanzi umwe musi I will act. And when I stand up to act, haisisiri nguva yekukumbirana ruregerero. Haizisiri nguva yekuti izvo Ishe mundirangarirewo. Haizisiri nguva yekuti ndakairasa. Haizisiri nguva yekuti Mwari ndoda kuona nyasha dzenyu. Zvikanzi naMwari, when I stand up kuti uchindipa an account of these things, hapana negotiation.